baba. Tripoma inje. Tripo inisitandi noitwa Elizabeth from Sly Media TV. Vatari vedu vangadivisa kuti ndiri kutaura nani nasi. Zita rangu ndini Ifrema Yanda. Okay. Yeah. Tinotenda kuti chingamidza pamba penyu kudai. Zvakanaka. Okay. Saka baba ndoda kuziva kuti umushande kupi. Umusha kwedu kumasvingo KuZaka kuchicherera. Okay. Ndokumusha kuti kwamakaberekwa here kana kuti kwaamai kana kwa baba? Ndokumusha kwandakaberekwa. Okay. Ndopaamai baba. Okay. Saka pane nyaya yatafambira nhasi tine urombo nekushaikwa kwaita amai. Saka chii chaizvo chakanyatsoitika kusvika pati zvino nhasi? Handina kunge ndasvika pasini pakatikira nyaya, asi ndakafonerwa nezuro manheru kumapasi 10 nevanhu vari kumusha. Vagari vemunharaunda ndo vakatifonera vachiti imba yatsva, kureva imba yaamai kumusha koko. Saka pakutanga vanhu kuti pazvinhu zvakanga zvizivisika nokuti vaita sokuti vaitya kuti munhu wakanganisika vaigoti imba yatsva. Saka nokuzovabvunzurudza kuti chaitika vanhu varipo here, ndopavakazoti hatisi kuona vanhu. Ndikatoziva kuti hakuna kumira zvakanaka, kune vanhu varasikirwa noupenyu. Vanhu avanga vari vangani mumba? Mumba umu mamune vanhu 4, vakuru 2 nevadiki 2. Saka pari zvino matimane mbowo anotsokwana kuti after vanhu vanzi havamo mumba, pane zvamakazomboudzwa here? Ya, takazoziviswa kuti vanhu vakafa ndimai vangu nambuya vangu vanova mai vakabereka mai nevazukuru vedu, vana vehazvanzi yedu, musikana mukomana. Patakazoziva kuti vanhu vakafa vangani uye vose vakafa vari 4. Okay. Saka muchifonerwa kudaro makazoudzwa here nguva yakasvika mapurisa kana kuti pari zvino asati vatosvika? Mapurisa afunirwa kundoedza usiku, vasvika nhasi makuseni. Mwana nenguva nongo vasvika vakatora vashakabvu vakaenda navo kumochari. Then tapuwa kuti kuti vanoenda kupostmortem so Friday. Information yatawana panguva ino. Vanzi vaenda kumochari pachipatara chacho? Ifanira iri Sindandoni, Musisi hospital yemujeri yamo. Okay. Saka pari zvino havasati vati vataura munhu ane ruoko pazvinhu zvaitika? Kuti tikwanise kunongedza kuti munhu avapo kuti haapo hatikwanisi kunyange zvazvo pane anofungirwa, asi hatisati vane chimiro kana kuti harikavi basa redu rokunongedza kuti ndinhingi, nokuti achiri suspecta hatisati taziva kuti ndiye zvaizvo here. Okay. Saka toti isusu munhu uyu azobuda maybe ndewekama, zvichange zvakamira sei? Isusu hatina chetinokwanisa kuita, kunyange akava ukama kana asiri weukama. Hatigoni kutora mutemo kumisa mumaoko medu nokuti hazvinyanyi hazvo kutibatsira nokuti vanhu vatofa, vanhu vachamuke. Asi ndoimba kuti mapurisa ndo vachaziva zvachaita nemunhu uyu. Angava yeukama kana mutorwa, asi mapurisa basa ravo. Isa hatina zvatinokwanisa kuita pazviri. Saka takatarisa nyaya iyi, mungati here maybe mukatitsanangura magariro angakaita vanhu kumusha vana mama, kuti vangave nemunhu wavainetsana naye here, dzingava nyaya dzeminda kana dzimwe nyaya zvadzo dzazosvika kuti tisvike patiri? Pane kunetsana kwakamboitika. Vakandifonera vachindiudza kuti pane munhu ambova saidzi akazobatwa nevanhu vemunharaunda achida kuvarova. Ukaita umwe mukomana
akafamba achitaura kuti anoda kupisira vanhu muraini mose. Saka tisingazivi kuti angava nechikureva here pazviri, asi ndozvandakanzwa before kuitika kwechitiko ichi. Tikadzokera futi kumashure zvishoma, uyu akanga ambosaidzira mai vakanga vambotsanangurira here kuti yakanga iri nyaya yechaizvo? Handina kunge ndabvunza zvakawanda nokuti akazokumbira regero amangwana kuti achiti ndakadhakwa, saka hatina kuzotsvaka zvakawanda kuti yanga iri nyaya yekudini, kuti kana munhu achinge akumbira regero tinokugamuchira regero yaanga akumbira zvotopera zvakadaro. Uyo kuti anoda kupisira vanhu sangadei aine chikonzero chei? Uyu anonzi akanetsana nevabereki vake, vachinetsana kumba kwavo, saka aida kurova baba, kupisira baba imba. Saka baba wake akazouya kumba vachizopotera. Saka pakupotera pakupiwa mazano, Alpha asina kugamuchira kufarira mazano avakapiwa nevana nyakufa. Iyenge iri hama yenyu here kana kuti kwakuri kupotera kwokuti sevavakidzana? Ukama hugarisana hwemutupo uye semasakuvaka avo vanenge vachiti vadaro kana vachinge vanetsana vachipotera uyananiso. Saka iko zvino takatarisa nguva yakadai toti mabhodhi aendeswa kumochari ndeipi way forward yamatarisana nekuita? Isu hatina zvakawanda zvatinazvo. Yaidipa kuti kana vanhu vaenda kumochari postmortem vakapedza basa, vemutemo vakapedza basa, isu totoviga hama dzedu. Ndo zvatakamira. Baba takatarisa kumusha zvakare, tanzwa muchitaura kuti pakafa vanhu 4. Pakanga kuine vamwe here vamwe vanhu vanga vari kugara vari kumusha vakasara panjodzi yakadai? Paimba apa vanhu vanga vachigarapo vanga vari 4 saizvozvo. Mbuya vanga mai vanga vachigara navazukuru vavo. Saka vakanga vauya kuHarare kuzondiona. Saka vakadzokera kumusha, mbuya vedu vanova mai vavo vanga vauya kuzovaonawo sezvo mwana vanga vabva kuHarare, vanga vatoshanyawo. Saka kunze kwevavo pane vakagara kumba, hapana akasara. Pangosara zvipfuwo chete. Saka nderupi rubatsiro rwamungade nguva yakadai? Panguva tiri panguva yakaoma zvakanyanyisa, nokuti takatasana nekuti tiradzike mitumbi inga tamina. Saka rubatsiro hatina rwatinogona kuti rwakati tinokugamuchira cho rubatsiro rwakandakapiwa nokuti tiri vanhu vari vandamuziko. Saka tiri mushishishi yekuronga tonoti tichiyasvamisa sei kuti tomita funeral cost havo, sinzi vanhu vatarasirwa navo vakati wandei. Tinengada kuzama kuona kuti tingadini kuti basa rachona ritirerukire. Saka kune hama dzedu dzingadai dzichiona zvako zvino, ndeipi advice yamungade kupa? Advice ndingapa zvangu ndeyekuti vanhu vanofanira kugarisana nevanhu zvakanaka. Zvikuru vechidiki vanofanira kuabhustena kubva kuzvinhu zvinodhaka. Vana vanofanira kuti vaende kuchikoro, vanofanira kuti vawane zvokuita, mabasa emaoko, vanga magadheni. Vakava get used havazowani nguva yekuzoita substance abuse, nekuti mukubata zvinodhaka ndomunoisa kuti vanhu vasikirwe nepfungwa usita zvisakarurama zvakafanana izvizvi, uye vanhu vanofanira kutya Mwari. Ndoona sokuti ndo advice ndingapa kuti vanhu kana vakatya Mwari tinokwanisa kurarama muideal society. Hatitarisiri kuti munguva yetiri kune vanhu vanofa vachiita mafrenzi ekupisirwa mumba nguva yetiri nei. Asi unoona kuti society yedu haina kumira zvakanaka. Iri selfish, vanhu havasi kuisa manorms nemabelief pakurarama kwevamwe nekodzero dzevamwe. Asi vanhu vakatya Mwari vakavazve vanodzidza nekuita mabasa avo, hawanikwa vaita zvinhu zvakadaro. Timbodzoka zvishoma kumashure, pakafa vafi apa
vavakidzani pane zvere zvavakambovedza kuti vane nzira dzavakamboshandisa kuedza kubatsira? Vavakidzani vakazokwanisa kusvika pasini vanhu vatofa. Situation yanga yatova tenzi vakutotya kusvika panzvimbo yanga yaitika vakutomirira zvemapurisa nokuti vakazongomanya zvavo vakazorangarira makomvura yanaya vakusingakwanisa kubatsira kuti vanhu vanga vatofa. Takatarisa zvanga zviri mukati maproperties tingati kungadaiko karasikira zvinhu zvakawanda zvakadii pane mari yakadii? Pari zvino handisati ndava nezvakakwana pamusoro pezvinhu zvakatsakatika kuti timbomhaidzana nezvogadzira ichi tozozviona nekufamba kwenguva nekuti vanhu vanoziva zvarasika nezvanga zviripo ndovatofa isati tombozivira kuti vanhu vasara vose hapana akagara paimba. Tine urombo nezvaitika tinotendai nekuti gamuchira pamba penyu nyaya namama nevamwe vese vafa paisorodzwa. Zvakanaka tinotenda.